Makadi nditi. Tiripo makasimba e. Ini ndakasimba zita ndinonzi Robert Afumani. Ndiri mutapo wenawo. Muzukuru wenyu akandifonera akati natete vangu vane dambudziko. Dambudziko racho harisi kutovanzika riri kuoneka. Ndiri kutaura nani? Nafati Chimtowe. Fati Chimtowe. Fati Chimtowe. Kumushande kupi? Ku Mozambique. Mozambique? Oh. Papi ba. Isitakabarirwa muno mandisi zvangu ndi papi. Aiwa, saka muno kumushande kupi kana tita? Pari zvino so tiri kumaprasi. Kumaprasi kupi? Kumvuri. Kumvuri papi? Ku Tarastorombo Nhema. Amen. Okay. Ndiri kuona mune dambudziko tete raita kuti ziso risvike pakuvharika. Dambudziko rakatanga sei uye rini? 2019. Ya ndakangonzwa kungovaviwa. Ndobva ndangokwenya. Saka pandakakwenya ndobva pangobuda kabundu. Musoro ndobva takanditema. Shonga ndakaita zvezvondo rese ndichitemwa nemusoro. Ha, chiko ndakabundu kaya kakuramba kaita sei? Kachikura. Ndobva ndazoenda pachipatara chekwedu. Akati bundu rako atimbodikwanise. Atimbodigone. Ikati kupe transfer. Uende kuchipatara kupariri nyato. Ndikwanofana kuenda. Ndobva ndazopiwa transfer ndobva ndaenda. Kusvika kuyo ndaonana nawo. Vakati zvese tazviona. Asi isisu CT scan hatina. Chakuitika 2019 apo tanga tatofamba apa 2021. 21. Saka chatakuita pandechekuti isisi hatina CT scan. Takutokupai tsamba. Muende kuma private. Tapiwa tsamba taenda ku private. Kusvika kuyo aiwa tazviona. Chitipewa 420. Kati ye CT scan. CT scan chiti pasina chimwe chinwa. Tandritesi vanhu ivava vakomana. Svika kuyo tadhumana musoro hateta sei? Hapana. Tadzoka futi kupari. Svika kuyo kwanza ende motengesa mombe. Ndikana mombe yacho handina. Teta sei? Ndokwaakudzoka kuenda kumba. Ndokunogara kumba. Bepa ratakapiwa racho kuti tibatsirwe social welfare ndobva radonha. Teta sei tagara. Ndobva tazodzoka futi ku social welfare. Kati isisu tsamba makati parieri raka expire. Toita sei? Ndobva tinyorera rimwe. Ndobva atipa. Atinyorera rimwe abva atipa iroro. Kutotanga kuya naro. Kwakuri papa. Vakomana vachitirega itiedzi kutsvaga. Asi zvino zvakangoma tofunga kuno ndani mwedzi nehafu. Geti mbwedza kutsvaga. Asi zviri kuoma zvokutoti kutosha kuti ndita sei. Ndikasvika panguva dzekuti aini zvangu zvina ndidzokere kumba manje. Saka ndichingodaro so ndopatangonzwa foni yata sei yasvika. Namukoma vachitaura vachiudza mukomana. Kuti ndonya iri kupi? Iri kunoko. Ite kuti tete waite sei? Vauye. Wazonana ndishi nemunhu wacho. Tikati ndaora apa ndatogadzirira kuseni. Ndati pamwe vanhu kuti yazondura mai manje so. Saka akatunga zvekuma 4. Ndopazvika ngora totigadzirira tiendi. Chikopedza kugadzira, chingobuda pamba. Ndasanga nemukomana achisvika ofutu. Kati inga watoya. Uya abva atodzoka. Ndobva ndauya neuyu. Ndiwa ndauya naye. Ndopa nenyaya yangu dambudziko rangu ndirori ziso rokuramba richikura. Kuramba richingokura. Papa ndikatanga kundivava ndikakwenya. Kana ngoro usiku mangu achinomuka charefu. Kunganga takaenda. Takaenda kunganga. Makaenda. Tikanopiwa mushonga wacho kushandisa yawe ndofa ndatodena zvini. Wamwe wako. Ndatoti ndikatoshandisa mai musi yandrari. Ita sei manje. Kuenda kuma profita mai we ndadena futi. Ninge ndadena mai ndeta sei. Kwakungogara. Kutara chobari kungogara tirega ndingogara zvangu. Hapana zvandingaiti. Kana ndichifaniziswa ndinongeta sei? Ndingofa ndakadaro hapana zvandingaiti. Ndo pane nyaya yangu. Saka pamakabva kuparenyo pai amuna zombodzokera futi kunoti nekuti mama zoti hakuna pale makadzokera DCA nginokunza CT scan maishayo. Makadzokera futi vakanza atina. Atina ndasatagadzira. Saka kwakuenda kuma private ndiko kwairi 400. $420. $120. Oh.
isusu tiri vanhu ndambonzomama ngoti bate muchidimbu abona kuzonyatsoti nemu kana mvina maprofita zvinonzi chii kumaprofita ngoenda kutsvaga kubatsira amunoenda kumaplay handisi kuti taurai nemuroyi wacho pamwe ndini muri kuti kana kuti muzukuru wenyu akagara vari kuti dambudziko iri riri kubva kupi kana vachitaura maprofita kumaprofita havadudziri vanongoti dambudziko riri kukonzereswa ndo matauriro avo nevanhu vapenyu vasingakuudza kuti ndinhengi ndo zvavanoita mapiwa muteuro nopiwa ndemugezi ugezi kana vachikupai vanenge vachiti rinopera here dambudziko racho kana vati hongu dambudziko riri kukonzerwa nemupenyu asi rinopera here dambudziko racho ndo matauriro avo asi hapana chiri kuitika hapana maona kuti haya maprofita ndanzwa ndaneta ndiye kun'anga kun'anga kuenda unopiwawo maguchu yacho kuya nawo mwisa muporiji 2 weeks uchinwa chiri kuchinja hapana so ndakangoti kendigare hapana zvandichaita saka paronyatwa besides kungokuti panapa hatina city scan hapana chimwe rimwe rubatsiro rwavakwanisa kukupaini hapana kupari chavakakwanisa kuita patakatanga kuendako vakangonovatarisa pane zvimalaiti zvimwe zvaivainenge mafoni like vaivheneka nazvo musiso imomo kaita vakangovheneka umbovadonhedzera umwe mushonga wainge wadonhedzera umboti imbogarai makadaro kana kuti kwei 1 hour then tozokuona kuti pane vaita sei then pavakapedza kudaro ndo pavakazoti tichienda munotenga mushonga kufamasi tikatenga mumwe mushonga kufamasi vashandise for 1 week then wazodzoka after 1 week iyoyo kana vadzoka after 1 week iyoyo tozoona kuti zvine zvaane change yakaita sei kana toita sei ndopatadzokera kumba patakazodzoka ndo pakazotaura zve-city scan iyeyo saka city scan iyeyo ndiyo vaiti papari pacho haipo chienda kumaprivate hospitals vamwe tinombozva vamwe vazhinji vanoti vakasangana nematambudziko akadaiswa varienda kukaranda makamboitofungwa iyo chaitika manje kukaranda kuenda kushungu dzanga dziripo but pane pataifamba netsamba yewelfare tsamba yewelfare yaiti refer kugovernment hospitals chete mamisheni kana achichichi yanga isinga refeko saka government hospital iyi yepapare yakazotiomesera kuti papasina city scan ndo patanga takutsvaka kuti tichienda kumaprivate welfare haikwanisi kutibatsira futi kupi kumaprivate hospitals kuyakuya saka chekutanga izvinezvi imari yecity scan iri kudiwa city scan 420 ndizvo handiti ngatiti imitete mune phone number kana tine phone number yatingashandise here kuti kana paine vanenge vachida kubatsira vataure zotonga nani mumwe nemukomani mukoma phone number dzenyu dzinoti chii vasabatwa here zvifast communicata na tete munhu ane nhamba inogara yekuti inogona kumboitawo 5 minutes iri off but nguva dzakawanda anokwanisa kuita kubatika nekuti imi achimitoisai phone number ini ndine dhora andimugona yamutore dhora panapa ndaunganidza 20 kuti nhamba yenyu inoenda paecocash here ndakuisa mari yakati kana muchikwanisa mozonotenga $10 muroad saka ndo munhu ane nhamba yatoda kushandisa iyo saka nhamba yenyu 0771 016 018 dzokorerai futi 0771 016 018 inetwane ibati okay kana ichiburitsa zita repa ecocash inoburitsa rita chakoroma chakoroma ndo zita repa chitubu ndo zita ramunokwanisa kuenda naro mubhengi kunotora mari handiti saka tete chikumbiro chenyu kumhuri yezimbabwe ndechekuti chii ndikumbira kuda kubatsirwa ndo chikumbiro changu chikuru kubatsirwa chaiwo chaiwo ndona anondibatsira kuti ndiende kunorapa nokuti ziso iri kakatanga kari kabundu kadikiso but kakazoenda kachingodini kachidevelop kachifamba
kakatangira papi kakatanga kari kadiki kusaidi ipapa kari kadiki so saka ndobva katanga nguva yaanenge achinzi vada kupiwa otherwise vaenda kun'anga kwa profita zvesvi mushonga wanenge vapiwa vakaushandisa kana kuti otherwise vagona kutemererwa nyora saka nguva yaanotanga kunzwa kuvaviva chikwenya zvesvi ndo panenge pachitanga kutokura bundo ripi iro ramba richikura zvokuti kana kuata masawa atovharika rakutenda richitodzika uku riri kupinda futi kupi kumusoro kuno kutoenda richikwira futi kuno ritopinda futi mumusoro muno saka unotoshaya kuti dambudziko rakuti riri kuti haridi zvemushonga here haridi zvechiprofita here saka unotoshaya kuti dambudziko racho unotoshaya kuti dambudziko chii toda kuti titarise maangles ese tichibatsira tete handiti zvinokana vachiti vakaenda kumaprofita zvowedzera vakaenda kun'anga zvowedzera saka totanga nezvecity scan here kana kuti tikanzwa mumwe zvino n'anga yoti inini ndogona kuzvibatsira tobva takuti aiwe chimbomira muprofita akati inini dambudziko iri mangwana chaiye saka toita sei kana vachiti vakaenda kuzvobva zvawedzera totanga necity scan here kana kuti towedza zvese futi chandinoona the best kutanga necity scan nekuti kubva kachitanga kumushonga hakunomboregwa kuendwa waprofita kunorega kudini kuenda vachingoti atozvikona izvi vamwe vanoita zvokubata zvezvi votanzi vahuka votanga zvokuhedha munhu zvezvizvi vanenge vachitowedzera futi dambudziko ripi iro handimaona saka vamwe vanoita kuti aiwa iri dambudziko iri torigona paanoenda kokobvanzi chitorai 2 weeks vachishandisa mushonga iwoyo yeti 2 weeks idzodzo ka chinhu chechiramba chichidini chichikura woendazve kumwe wobvanza chimboitai mwedzi muchishandisa mushonga upi iwoyo chinhu icho choramba futi chichidini chichikura kusvika zvavari izvi kwakuti kutomboedza pese apa asi zvirongamba zvichidini zvichikura hapana chiri kumbomira handiti right tombovaisa ivo pasai imimi sehama makambofamba here ivo vasipo maona mushure mekuti vakaenda kuprofita zvinowedzera makaenda kun'anga zvinowedzera mumboti orit iwewo murwere chimbosara regai timbobvisa bhutsu isusu timbozwa kuti chii chanetsa hama yedu zvokuti iwe ukaenda zvinowedzera seni ndakatopedzera kufamba last week ndototi nditone imwe minamato yandaitoshandisa vasipo zvisondirapera here sekuru ndizvozvo zvongotso hapazvichekapo muroyi une muchiudzo vongoudzawo kuti zviri kubva kune munhu aripo dambudziko ndiroro muchiudzawo kuti ngoita sei ngovenga kana kudii but yambudza hapana kunyanya uri kumaprofita miteuro hayatamboigeza imwe yacho taitogeza vasipo imwe yacho vaigeza vega imwe yacho taigeza tisi nekuti chinhu chanyanyodiwa ndechekuti tikaenda kuvaprofita wongoti ngabata kuti ndingi but chiri kudiwa ndechekuti munhu adini ayambuke kana tikataura nondo kuti no vari kuzoitwa izvi nezvizvi nevava vari kudai but chiri kudiwa ndechekuti zvinhu zvacho munozvigona here zvikaitika zvikapera woti aiwa izvi hatozvigona takamboita vana nhingi havana nhingi tikazviita tikazvidai totaura tichiita wombudzaura ti rikaitiite wopiwa zvavanopiwa wodini hapana wopiwa zvavanodini hapana wotinzi aiwa regai tichatozouya pamusha pacho tigadzire pamusha ipapo nekuti ndo pane mhepo dzipi idzodzo vanouya kugadzira pamusha ipapo asi chiri kuchinja hapana handimuva saka tikati otherwise the best way kucity scan vonotorwa city scan nokuti madoctors vakati vachivatarisa parenyatwa vakatarisa kuti no tikunyatsoona kuti maziso nechii hapana dambudziko ratiri kuona saka toda kunyatsa kuti kana matorwa city scan dambudziko riripo ipapo chii chiripo tozowana mashandiro atingaite kana vachioright musingatauri zvenyu mazita vachiti dambudziko riri kukonzerwa nemunhu mupenyu hanzi kuti zviite sei kana vachinge vabata nevanohuka ivavo kana zvakahukwa zvakahakwa zvakauya here zvakataura zvakati chii kuhukwa zvichitaura tikanyepe asi ndizva zvotona kwaitaura kuti ingori shaisana kuti pamunoshandawo pfuma yenyu yoperera kupi
kurapisa mai usabate pfuma ndo zvizhinji zvine zvichingobudawo ngori ushaisana ngoti musabate chipenyu ndo matauriro anenge achiitawo zvavo. Saka tete kudya munofanira kudya chii? Kudya ani chero chandenge ndangowana kudya ntongodya. Apa chipandi chino chamunogona kuti nekudzimbikana kwandiri kuita mazuva ano ndikufarira kudya chakati. Andingambonenedzi vangu zvangu. Aiwa, chamufarira kudya michini. Chamufarira kudya chii? Panogona kunge pane muzukuru wenyu akateerera. Anozokanza kuti tete vati nini mazuva ano ndikufarira kasiketi. Obva amhanya nemakasiketi maviri kana kuisa mari makasiketi panhamba yatapihwa kuti muitese mukodyawo makagara tichimira kuona kuti mari yatiri kuunganidza ingasvikei. Chamuri kungonzwa kuti inini ndikufarira kumwe mazuva ano kungonzwawo kudya chakati. Haisi mhosva kana nenopa zvatotofarira kutadza kuzvitenga. Aiwa ndizvo hazvina kumboipa hazvo. Unongofarira kungodya wasi makasiketi amataura iwayo. Chichi ukawana nongotengawo nyanya mabanana mabanana ndo yavanonyanya ende pese paanofamba mabanana avaregedzi toda mabanana handimo tikuita vazukuru kana vachiona panzapa vazukuru nyamba aine nganditengerewo tete zviviri kana zvitatu tichiedza kuunganidza mari yekuti mukwanise kuita kuenda kuchipatara. Saka tete rukumbiro rwamuri kuda imimi kumhuri yeZimbabwe ndekuti chi mafamba zvaramba maedza izvi zvaramba asi mune chikumbiro chamunoda kuita kumhuri yeZimbabwe ndechekuti chii? Chikumbiro changu chandambotaura chikumbiro ini ndiri kukumbira ndakachibvunza chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe ndechekuti chii? Ndati chikumbiro ndikumbira kuti mhuri yeZimbabwe indibatsirewo kuti panguva yandasvika yakatooma enda ndinatarisira kuti pamwe ndichaita zvakanaka ere kana kuti saka ndotokumbira kuti kana vakumidza kundibatsira ndokumidza kuenda kuchipatara ndonorapiwa kuti ndiitewo zvakanaka. Munobatsirika ndinoziva kuti mhuri yeZimbabwe vanhu vane rudo. Tine dzimwe nyaya dzatinombosangana nadzo matinofamba umu vanhu vachiitawo zvikumbiro zvakasiyana siyana. Ndinoimba kuti kana patasvika apa tamuchitanga kuverenga mazuva kuti mazuva akati kana paine anenge aita dhora takaunganidza tinobva taudzawo mhuri yeZimbabwe kuti aya izvinezvi tapa 110 taserwa nemari yakati taserwa nemari yakati tichiita tichiedza kuunganidza chikuita musoro pamwe chete nekuti shuviro yedu tese ndeyekuti tete muende kuCity scan iri kudiwayo zvoonekwa nachirwa kuti dambudziko iri riri kubva pai. Toziva kuti pamberi apo zvinogona kuzonzi zvinovaona kuti ndo zviri kukonzerwa nei pakudiwa futi chi imwe mari handinguzvona. Saka hongu zvezvedu tiri kutsvaga 420 asi shuviro yedu ndeyekuti dai takatowana iri yakawanda kuti kana vachinge tangoziva vaona vobona kuti dambudziko nderakati patida kugadziriswa zvobva zvagadziriswa. Ndizvozvo handitika ndinoimba munamato wenyu wanzwirwa kumhuri yeZimbabwe. Handitika ango mazuva tinenge takutarisira zvimwe tinosiyiwa kuna Mwari. Ndizvozvo kuti Mwari isusu patasvika apa tabvumirwa. Ndizvozvo chitipaiwo mazana. Ndizvozvo handiti nekuti isusu nekufunga nenyama dzedu tine palevel patinosvika. Saka tinozvisiyira kuna Mwari. Saka imwe baba mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii? Mashoko angu kuruzhinji rweZimbabwe ndeyekuti tinochema kuti hanzvadzi yangu ingada kugona kubatsirwa tamboedza nepatinogona kudai asi zvinhu zvaramba sandaikumbira rudo. Vanhu vachindoziva kuti vazhinji vane rudo vanogona kubatsira nedambudziko ravanenge vaona pana hanzvadzi yangu dambudziko rakakura. Isuwo pataedza napo mari dzedu dzaingopererawo imo mukutsvaga mishonga nechii ndokuona kuti tagumirwa. Saka tikangoramba tichingodaita ndokuona kuti hapana zvatingaita. Saka regai tiiseuchi
kuruzhinji rwezimbabwe kuti vamboedza kutibatsirawo kuti dzimwe nguva tingakunde padambudziko riripo here. Tinovimba kuti zvinobuda saizvozvo mangwana tichazotaura yanhoroondo takamboungana tichida isu tete vakutoona vatokumunda tingatenda chaizvo. Mwari kana vapindira tingatenda chaizvo. Mwari vanotopindira.